Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel. Apo patinokupai nawo dzinenge chiitika mumatima enyika yedu yeZimbabwe. Nhasi takuigira nyaya yabuda nepaChiredzi apo, nyaya yakanetsa mawikisi apfuura yemwana weECD uyo akawanikwa akafa pedyo nechikoro chaaipinda. So now pari kunzi pane mamwe madetails enyaya yabuda zviri kunzi ECD student uyo akasuffocate mushure mekunge akanganikwa inside mota transporter waaenda naye kuchikoro. So zviri kunzi transporter uyo anova a local councillor and is now on the run, and ari kunzi akasiya a written confession achitaura mafiro akange aita mwana. So chiitiko ichi last week chakabuda chinzi mwana anonzi Steadfast Makondo ari kunzi akashaika musi 27 January 2006 mushure mekunge akatadza kudzokera kumba from CHIREDZI Government Primary School. Body yake iri kunzi yakadiscovered following day iri Wednesday 20 January munzvimbo yeNewtown muChiredzi muZimbabwe. Maripoti ekutanga akanga abuda achitaura iye achiti body yemwana uyu yakawanikwa ine multiple bruises. Zvakare pane nyaya yakubuda yekunzi aiwa chiitiko ichi chakaitika nemumwe mutoo hanzi kansela weward 19 anonzi Love Mo Muchono anova transporter hanzi yakabuda achitaura mashaikiro akanga aita mwana uyu, hanzi akasiya tsamba mumota make. According to source yakabuditswa neAirarare, Muchono ari kunzi akatiza asi akasiya confession not mumota make yaidescribe maitikiro akaita chiitiko chakalida mukufa kwemwana uyu. Hanzi makuseni Tuesday 27 January Muchono akanotora mwana anonzi Steadfast nevamwe vana vechikoro achida kunovadropa kuchikoro. So zviri kunzi akakangamwa kusiya mwana anonzi Steadfast uyu kwakumuvharira mota for mahours akati wandei, hanzi mwana akusvika pakushaika. So zviri kunzi Muchono paakadzoka achiona mwana wachichaika akapanika, kwakutora mwana kwakunomukanda musango kwamunwa imo maakazowanikwa. So zviri kunzi akadzienda kumateachers achinotaura iye achiti ada kutora mwana wainge asiya, asi mateachers aitaura achitaya mwana haana kunge atenda chikoro. Zvinoomera mushe muZimbabwe nyaya yorwadza, nyaya inosiririsa. Mwana ari kunzi akawanikwa munzvimbo yange iri pedyo nechikoro roughly 500 meters away from chikoro muZimbabwe. Nyaya yabuditswa neAirarare vachitaura ivo vachiti the horrific death of 4-year-old Steadfast Makono has taken a chilling turn. Shocking new details allege the ECD student suffocated after being forgotten inside a school transporter's car for hours. The transporter, a local councillor, is now on the run after allegedly leaving a written confession. The tragedy unfolded in CHIREDZI last week. Steadfast Makondo was reportedly missing on Tuesday 27 January 2026 after failing to return home from CHIREDZI Government Primary School. Her body was discovered the following day, Wednesday 28 January in CHIREDZI's Newtown area. Initial reports issued by national spokesperson Ponyati on Thursday 29 January stated the body was found with multiple bruises. A source has now revealed a shakily different sequence of events centering on Ward 19 councillor and transporter Love Mo Muchono. According to the source, Muchono fled but allegedly left a derailed confession note in his car. The note reportedly described a catastrophic oversight. It states that on the morning of Tuesday 27 January, Muchono collected Steadfast and other children for school. He said he took the child to school and forgot to drop her off. When he dropped others, he went to work and parked his car while Steadfast was inside. The confession, as relayed by the source, claims Muchono only discovered the tragedy at lunchtime. He had returned to his vehicle intending to collect children from school. The note alleges Steadfast had already suffocated. The alleged confession details a panicked attempt to hide the incident. It states that after finding the child dead, Muchono took the body to Chitsanga Hill and left it there. He then proceeded to the school. After realizing the dead child, he took the body to Chitsanga Hill and left it there and went to school, where he pretended that the child was missing and even went to the teacher to ask about the whereabouts of the child. The note further claims he later moved the body from Chitsanga Hill to the Newtown location where it was found dead.
a site roughly 500 meters from the school. Masungo Deputy Provincial Police spokesperson Masauso Patini said he was here to receive the official report of these developments. The child's body was taken to Bulawayo for a post-mortem. Results are pending. The Makondo family is grappling with unimaginable grief and seeking clarity. In an interview with ZBC News, the child's mother expressed their anguish and frustration with the school's initial response. I tried to look for my child, hoping she would be found safe, but I was shocked when I was informed that she had been found dead. What pains me most is that the school authorities seemed unbothered about her disappearance, even though it happened while she was at school. The child's father, Trevor Makondo, shared the devastation. Steadfast aunt Precious Libombo voiced suspicions of foul play upon seeing the body. The incident has sent shockwaves through the CHIREDZI community, raising urgent questions about the safety of ECD learners during school transportation and handover. This tragedy occurred amidst a devastating wave of child fatalities in Masungo province. Just days before, two other minors, Elizabeth Munetsi and Shepard Makonye, 9, were killed in Zaka while walking home from school. Their alleged murderer and uncle is in custody. The Zimbabwe Republic Police has issued a stern warning. Commissioner Ponyati urged heightened vigilance. The ZRP urges parents and guardians to take full responsibility for the safety of their children, particularly primary and ECD learners, by accompanying them to and from school. The Minister of Primary and Secondary Education has also been drawn into the debate. Patrick Zumbo, the ministry's Deputy Director for Communications and Advocacy, emphasized constitutional responsibility. As a minister, the safety of our learners is our greatest concern. Teaching and non-teaching staff are responsible for children while at school. There must be a proper handover and takeover of ECD learners. Steadfast Makondo was laid to rest on Wednesday, 4 February 2026 at Gona Kudzingwa Farm 16 in Chikombedzi. The police investigation continues as the search for Love Mo Machono remains active. Tomabritsiro aitwanya muri Zimbabwe tingaziye kuti munoona ose ituziyo zvamuri kufunga mu comment section. Akasiya motikari kulines kumba kwa sekuru. Then mumotikari imomo ndo manga mine tsamba yanga akanyora. Achitaura zvinhu zvakaitika zvese kusvika pakuzofa kwemwana. Then tsamba iyoyo tichibva taitora sefamily, tichibva taenda naye kumapurisa, then tichibva tatanga kumutsvaga because iye anga akati ndiri kuenda kundozviuraya. Zvinhu zviri kutotirwadzawo, saka tinotokumbira ruregerero kwavari vatinzwisisewo nekuti isu wacho titorivo pakutsvaga Love Mo. Zvinhu zviri kundiremera chaizvo nokuti kupa kwandakaita mwana transporter ndakanga ndine kuvimba, ndine confidence naye. Imunhu anoratidza kuti aisenga mwana wangu for the past 2 years. Ndobva ndaona kuti hazviiti kuti tichinje transporter, and all along takanga tichisecha. Deno akanga akasvika papoint yokuti akakasira kutaura kuti kwaitika zvakati. Saka akazomirira kunyora tsamba nenyaya yekuti kwauya postmortem.